Ndinokuchingamidzai vateereri. Ndini wenyu Tete Chichi. Ndine zvandafunga kuita 2021 uno. Ndikukugadzirirai random playlist yandichapota ndichiti kana kuine news dzandaona, breaking news dziri kuitika kuno kuUnited States of America pamwe nedzimwewo nyika dzandangofunga kuti you know what, regedze ndinotaurira news idzi vateereri vangu. Ndinouya ndokupirai news dziri kuitika, but it's not going to be scheduled like kuverenga kwandinoita kwemabhuku. Kuverenga kwemabhuku it's scheduled and it's going to stay like that. Yatinenge chiti random playlist inenge iri paivapo kare audiobooks, saka inenge chinzi hashtag USA news hashtag pasi rose. Okay, ndinenge ndichipota nchiti kana paine breaking news dzangondibata, I'll come ndokudzai zviri kuitika kunoku, you know, tongo nzwikirana pamwe chete kuti guys, hey, zviri kunoku zvakaita sei, zvakaoma. So ndisati ndatanga kupe background yezvandinenge nchiita nenyaya dziri kuitika, pane breaking news yaitika masikati ano Saturday kunoku masikati maererano nenyaya inauguration kana kugadzwa kwaBiden. Ndichakutaurirai, stay with me, ndokutaurirai mukupera kwekupesira pandenge ndida kuita wrap up video inoi. Alright, so guys, nyaya iripo ndeyekuti makaona noise yakaitika kuno kuAmerica, kuWashington DC, kuCapitol Hill last week January 6. Zvakaoma. Vanoratidzira masupporters Sekuru Trump vanga vachikurudzirwa over time nasekuru kuti tichabirwa maelection, chichitabirwa, you know. So zvinoitika kazhinji kunoko, zuva rekuvhota izuva rechipiri chinotera Monday kutanga yaNovember. Murikuona, ndo zuva rekuvhota. Asi kune inonzi early voting inoitwa 17 days before zuva raNovember iri. Zvinoenderana nestate yauri. Mamwe mastate I think vanoita 15 days before zuva iro riri ratiri kutaura nezvaro. Uye vane yavanoti mail voting. Iyoyo vanoita kuti masoja, you know, mauto ari kunze kwenyika, macitizens ari kunze kwenyika vasingakwanise kuve muno nezuva rekuvhota, they are welcome to fill maballots avo voisa mumail. All these years izvozvo zvinoitwa. Plus vamwe vanhu vanga vachibvumidzwa early voting ma 65 years and old, kana kuti vanhu vanorwara, kana kuti vanhu vakaremara, kunyangwe naari mujeri, as long aine mvumo yekuvhota ari eligible to vote, anobvumidzwa. Saka 2020 anga akasiyana nekuti nenyaya yeCovid yakauya. Zvakanzi kune uyo anenge ari kuti aiwa, ini zvekuti ndinomira pamulaini ndichivhota handisi kuda, handingazobata Covid. Zuva rakati kusvikira zuva rakati, tinyore maballots enyu, muise mutsamba mumail, mutumire kuitira kuti averengwewo pachavhota vamwe. Ndo chinhu changa chakatisiyanei nemakore ese. Ruzhinji rwakanzi nekuda kweCovid ukasarudza kuti uri kuda vhoti rako kuti uise mumail, you are free to do so. Saka zvadaro Sekuru Trump vakabva vatanga yowe pakaitwa nyaya yemavhotsi nemelapo, pachaitwa rigging, pachabiwa chino, vanhu ava vari kuda kutibira. Murikuona. Saka ivo sekuru nekuda kwekuziva kuti masapota avo vanhu ivava havabhilive mune zveCovid and havadi kupfeka mamaski vazhinji vacho. Saka anyway vanga vachiziva kuti vachada kuzoisa zvinhu mumail ava ndivo mademocrats aya vari kunzwisisa kuti kune Covid, vanopfeka mamaski. Saka pakaitwa izvozvo pachaita kubirwa. Saka vakatangana nevanhu vavo kubva kure nekure, vanhu vakasvika pavakabhilivhawo nhema dzasekuru. Anyways, pakavhotwa vechitema vakauya neuwandu hwavo
manew voters akauya neuwandu hwavo. Chandakaonawo ininiwo mukugara munomu ndechekuti hongu rusarura ganda rwanga rwuripo asi rwanga rwakavanzika, yavangati systemically racism, yanga isingoriwo pachena chena like this. Asi pakagara sekuru Trump pachigaro apa, vakabva vanzwa kusununguka vanhu vakaipa ava kubuda pachenaka, nekuti vangu vachinyatsoti aiwa mumwe wedu ari pachinzvimbo. Saka takatanga kuona zvinhu zvatanga tisingaone nguva yese iyi zviri pachena kudaro, makono vechitema vachingourayiwa nemapurisa murodhi, chichi zvakangodaro maona. Saka aiwa vatema vangu vasingambovhota makore ese aya vakati rwendo rwuno tiri kuda kuenda kunovhota kuitira kuti tibvisani sekuru Trump pachinzvimbo. Anyway, vanhu vakavhota, sekuru Biden vakahwina, sekuru Trump vakati takarasima naro. Aiwa ndakabirwa. Vakafaila malawsuits avo, zvinonzi vakafaila 62 lawsuits ekuti aiwa ndabirwa, aiwa ngazviverengwe futi, mastates achona ndongangari 6 or 7 something like that. Saka zvadaro vakaenda kumacourts, majaji vakatarisa zvese vakati aiwa apa pana umbowo, tigire umbowo hwakakwana, tinoda kuona zvakati nezvakati zvinoratidza kuti chii zvinhu zvakabiwa. Vakatadza kuratidza umbowo nekuti umbowo panga pasina. Saka majaji vakasvika pamutongo wekuti aiwa sekuru Trump imimi makadyiwa fair, saka hatingapfuurire pamberi nekuda kukupai mutongo wamakatarisira kuti chi tikupei. Asi majaji aya vakanga vari kubva kumativi ese, vemademocracy, vemarepublican, vakawirirana kuti chi hapana nyaya. Uyewo hanzi panga pachito include federal judge, muri kuona, uyo anga akaiswa pachigaro ichi nani nasekuru Trump. Asi ndakafara ndikanzwa kudada naye nekuti iye akati aiwa kunyangoro wakandisa pachinzvimbo ichi, inini ndichatonga ndakamira pachokwadi. Sona iwo federal judge ye akati aiwa sekuru fambe zvakanaka, maita sei makundwa pafair. Saka sekuru havana kufara, vanhu vava havana kufara. Saka mukana wavanga vainawo chete wekuti zvimwe pangaite chingaitike ndiro zuva rekupedzisira iri, nekuti zvavanoita vanoti vanhu vanovhota, zvoverengwa zvese zvamunenge muchiona pama-TV zvonzi ningi ndiye ahwina maona. Asi panozomiririrwa zuva raJanuary 6 rinouya vamalawmakers ava ndevemusenate ava kuti vachizoita chiofficial chidhindo kuti aiwa tatarisa zvese, hongu munhu ndiye akahwina. Saka chingori chirango ndo changa chachichiitika kupi manje kuCapitol Hill. Vanhu vasekuru Trump paya vakati aiwa vari kuuyawo kuzoratidzira, vari kugunun'una. Saka havarambidzwe munhu unoratidzira murunyararo, muri kuona. Asi apa panga pakatosiyana nekuti vanhu ava vakatouya nezvombo zvavo zvakatowanda, makazviona imi pama-TV. Vakanga vaine chinangwa chekuda kutouraya. Vakanzi sekuru Trump vaona kuti vice wavo Pence uya aramba kuita plani yavanga vakataurirana kuti achienda ikoko kusenate anoshandisa chisimba saiye vice president kuti zvamuri kutaura izvi hatisi kuwirirana nazvo. Aiwa vice Pence vakati inini ndinoabhedha nemutemo, handina simba rekuti ndirambe kuvhota kwakaita vanhu kuti ndi overturn zvese izvi. Vanhu senators verengai, kana mati vanhu vaita sei vakahwina, ndizvozvo tiri kubva ndesa stembi yangu ndoti vanhu vakahwina. Yowe sekuru vakati vatsamwa, vaizviona palive television nemasupporters avanga kamira apa, ndopavakavakurudzira nemazwi anokonzera kusimudza hasha nekunoita nyonganiso dzekukwadza vanhu. Vakati zvandiri kunzwa uko ndinoda kuti muchifamba imi muende kupi ikoko kuCapitol uko kune masenita uko,
munogadzirisa zvinhu ikoko, nekuti chi vice president Pence aita sei haana kusimba mhana yake, haasi kuita zvatanga takatasira kuti aite. Zvandiri kunzwa zvinhu zvisiri kundifadza. Saka imichenda ikoko munosimbisa vamwe ava vane hananete vanenge nani ana Pence nevamwe vake ikoko. Saka boys rakabva rati chimurenga avo vananga ikoko nemaweapons nehovhiyo. Well, munhu wese akashamisika kuti ko mapurisa ese masoja ko vanhu vari kupi maona manjeka. Ndo panonetsa nekuti deva kanga vari Black Lives Matter takazvoonesu kuti masoja nevanhu vakanga varipo vakavamirira. Saka vakasvika paya vakaita zvavakaita, vanga ine list yevanhu. Iye Pence uya anga achida kubatwa vice president kuti achisungirirwa pamberi pevanhu palive TV. Ambuya Pelosi vaya vakanga vakatomakwa vachida kutouraiwawo nelist yanga yakanyorwa kunzi good guys bad guys. Saka muri kuona pane nyaya yacho akomana. Izvozvizvi nhasi uno, this is Saturday masikati, breaking news. Anditi tiri kuziva kuti tasarwa ne4 days ka kuti Sekuru Biden vachipiwa vachigadzwa inonzi inauguration kunoko. Saka paita breaking news yekuti kune murume abatwa kuWashington DC wekuVirginia. Murume uyu anga achida kupinda panzvimbo yaasingafanirwe kupinda. Saka bvanzi tipe zvitupa, akabva abuditsa fake ID yekuinauguration. Muri kuona. Saka vabva vazvibata kuti ID iyi ifake. Hamene kuti ataruda kunotora chimotikari ndopavatera ndokuona yowe ingatori negani yakaloaded, ingatori neammunition ye 500 rounds. Muri kuona. Saka hapana chakanaka. Vari kunamatawo the body of Christ. Tiri kungonamata kuti kuda kwaMwari kuitwe guys. Politics zvadzo. Uyu Sekuru Trump vakanga varipo pavakawina mademocrats haana kufara, asi vakati you know what, ndiyoyo game wawina, go your 4 years. Saka pachazonetsa ndochandashaya kuti vanhu vabvumidze Biden kuti wawina chito 4 years dzako tochingogarisana murunyararo zvaramba. Saka regedzai tichingotarisa guys. Thank you so much nekuteerera. Kana muchida kunzwawo more news pote muchitambira panapa subscribe. Okay, I will be bringing you hot news dziri kuitika. Okay, take care.